vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini, first of all, I want to advise a lot of people. And rekedzai ndinge ndichitaura kuti inini I was once a Satanist. Ndaitombovawo a satanic agent, but zvakazochinja hazvo. But advice yangu yandiinayo kunze uku, I know kuti one day kune umwewo anokwanisa kuzongosangana maybe napastor vake vachiita miko. But my advice ndeyekuti kana wozo expose masecrets iwawo, especially ava vanozviti vana men of God, they are the most dangerous people in the world. Inini ndega I found out kuti yes, indeed these men, they are even dangerous and evil than the devil himself. Avatombotyi kuuraya just to save their reputation. But because of the threats, the many several threats that have been placed on my life, I can say kuti there is nothing that I can do. So kune avo vanenge vakasangana maybe nema pastors avo maybe vachiita miko, mungava muri muchechi kana kutongoita dhuma kung'anga, usazobatwa nedzungu rekuti unobva waenda kana pasocial media then obva wazviexposa uchiti inini ndakaona prophet vangu vachiita ABC kung'anga kana kuti muchechi vachiita miko dzavo. Nekuti aiwa kana usina kusimba, because vanhu ava mukuzonoshandidzana napastor avo vandakashandidzana navo vatori nemukurumbira, ndakabva ndatoona kutoti number one, yes, munovaona vaine mabodyguards paya, but munofanira kuziva kuti kumashure kwazvo, kumashure kwemabodyguard kunenge kutori nemamwe mabodyguards emweya, maspiritual bodyguards, and they are very dangerous. Zvekuti kana uri munhu anenge asina calling, ustombori strong spiritually, I am telling you kuti sometimes upenyu hwako hunobva hwangodhakwa paya. Kana mukanzwa vanhu vachiti touch not the anointed, touch not the anointed, inhau yekuti vanhu vaivai they will be drunk in the spirit, and vanenge vachitokuudzai chokwadi. Ukaona munhu achitaipa paya kuti touch not the anointed, inenge itori sort of like a prophecy kune avo vanenge vachida kuzoita go against that prophet. Nekuti zveshuwa when you try to touch that anointed, because munofanira kuziva kuti kune ma-anointing akasiyana siyana, saka kana munhu akati touch not the anointed, zivai kuti kune ma-anointing akasiyana. Iwewo kana ukazoda kuenda kunotamba ne-anointing yausingazivi kuti yakabva nepi, uchida kunobata munhu anenge aine anointing iyoyo, ziva kuti unenge wava kuzvisimudzira dzimwe hondo, like isusu mashona tinoti kuzvisimudzira mhepo. Manje mhepo idzodzo imhepo dzekuti kana dzikakusimukira kuti dzinge dzichizodzimurwa mhepo idzodzo dzinoti netsei. Saka inini hangu my recommendation ndeyekuti kune avo vanenge vakaona vafundisi vavo vachiita zvimwe zvinhu zvekuti it goes against Christianity, it is far much better kuti unge uchitsvaka nzira dzekuti unge uchiexposa zvinhu izvozvo, like kuexposa but wakawanda iwewe, so that you will never get to be known kuti aexposa ndiani, because these people, they will hunt you down. A lot of people have been hunted down and silenced, and vazhinji vacho vanotoshandisirwa vangava vari mabodyguards, vakaona kuti zvemabodyguard tazvitadza, ndo pavanobva vazotanga kuita maspiritual encounters, dzimwe nguva nemadhimoni chairo, kuti uriona one on one, dhimoni richitokuudza kuti saka iwewe zvaunofamba uchitaura social media streets unofunga kuti wakangwara here. And believe you me, I used to be a Satanist, but our prophets, pastors manje ndinomatya, because they are more satanic than the most satanic agents. So ininiwo mukukura kwangu ndakakurawo ndichiendawo kune imwe church. My parents, they had already started going to that church. Murume iyeye akatanga church iyoyo. I know kuti a man is a man, but he is one of the few Zimbabwean pastors vekuti kana vakamiswa apa, yeah, people cannot even find some bad things about him. Vainge vasiri vanhu vemascandals, unlike most of these young pastors. So ndo church iyo yainge ichiendwa ngema parents angu. So when we were at that church, so
pane pavakazouya manje vachiti vanhu vaifanira kuti vange vachinamatirwa. So we were there at that revival. So mukoma tiripo parevival ipapo takabva tazonzi those that cannot speak in tongues they should come to the front ndokubva tazoenda kumberi kwekwe. But what I did right there mukoma, that was when I had the calling, that was when I was called by the devil, because takabva tazonzi taifanira kuti tinge tichiimba ndokubva kwatanga kuimbwa, then ndikabva ndazonzwa a voice that told me kuti I was supposed to go outside. Ndakatobatikana, and I want people to know kuti dzimwe nguva paunenge uchitofungidzira kuti ndiri kutotaura ne the spirit of God, it won't even be the spirit of God. So ndakatonzwa voice rakanditi, my son, I want you to go outside because there is a vision that I want to show you. Apa painge patomboparidzwa pachitotaurwa nyaya yemavisions. Saka automatically pandakangonzwa voice iri richiti kana ukaramba uri muchechi you are not going to see and experience this vision that I want to show you. Ndokubva ndafamba paya. Even the ushers they tried to get me back into the line, but ndikabva ndati ndiri kunzwa kuzarirwa ndokubva vazondisiya ndikabva ndazoenda panze. Ndakati ndava panze ndigere panze paya ndo pandakabva ndazoona umwe murume uyo akauya kwandiri. Murume uyo akabva andiudza iye achinditi you are supposed to be a pastor and I am going to show you a man who is going to assist you. Akabva anditi zvinhu izvi zvichazoitika not today, not tomorrow, but in 2 years time, that is when you are going to meet a pastor that is going to assist you. So ndo pandakabva ndazongotanga kungoita mavisions, and usually mumavisions ndaiwanzo kuzviona ndiri under the sea ndichiratidzwa nzvimbo dzakasiyana-siyana, maindustries. Ndaitoendeswa kune dzimwe nzvimbo kunotogadzirwa motikari, kunotogadzirwa macellphones, and it is very funny because at that time pandakaendeswa pasi pegungwa ndichitanga kutoratidzwa macellphones ndainge ndisati ndatombobata kana phone muruoko rwangu. It was during those days whereby mafoni chaiwo ainge asingatengeki. Kuti unge uchitenga handset waitotengesa kana mombe mbiri kuti unge uchitenga handset. Aya mazi handset aya ainge aine mazi aerial. And at that time pandakaona mafoni ane matouch screen achidevelopewa, I didn't even understand what exactly was I looking at. And kutori nemamwe mafoni achazotouya awo andakarakidzwa. Mafoni awa it will be connected to you into your body, like paunotenga phone there is a chip kamweso kakangoita kunge kasimbi kanongoiswa just underneath your skin, and that will be your cell phone. Saka cell phone like you will be seeing the screen mumepo kana kupfeka maglass, then everything will be showed to you in the air, but vamwe vanhu vanenge vari paside newe havakwanise kuona kuti what is going on for privacy's sake. Saka ndo zvimwe zvinhu zvandakarakidzwa a very long time ago, and panguva yacho iyoyo it did not even make sense. But now mukoma, like each and every day I just say wow, because there is this other scientific magazine that I follow. Like everything that I was showed when I went underneath the sea, zvinhu izvozvo mukoma, step by step, one by one, that technology it is being introduced. Mukoma nashi munoziva kuti igore ripi here pandakarakidzwa awa avanoti mabluetooth kana kuti mawireless charger. This was in the year 1998 mukoma, ndo pandakaratidzwa a wireless charger. It did not even make sense to me, but right now you know kutoti atovako mawireless charger unongotenga just a pouch obva watoisa pafoni pako wava kutochaja foni yako wirelessly. These things they were revealed to me a very long time ago. Saka 2 years dzedzia dzakazoti dzadarika. Kuchechi ikoko kwatainge tichienda kana uri muyouth taiwanzo kuenda kuma Easter conferences, then munoenda mobva manogara somewhere else, then after the Easter then you come back home. So during that Easter zvataiwanzo kuita taiti paya patinenge tiri pabreak kana kuti taiti nguva yatinenge tichida kungotiza zvedu taibva tazombofamba zvedu tichingofamba, then pane pamwe manje patakazongotiza tikangotanga kungofamba, especially panguva iyaya yekuti panenge pachiparidzwa. Saka taingonzwa tichingobhoyekana neshoko, saka taingobuda tobva tangotenderera just strolling around because taiwanzo kugara pama church premises ipapo. Then
kuzonofamba manje ndakazorasika. Ndakati ndava kudzoka ndo pandakabva ndazosangana nevamwe pastor. He was a well-known pastor but a junior pastor muchechi medu. He recognized me even though it was dark. This man, he was the man who introduced me to real Satanism. So vakabva vazondiudza kuti ivo vainge vakapiwa mission but unfortunately vainge vakatadza kuswedera padhuze nemunhu waMwari because his mission was to destroy this man uyo akatanga church. So that was his mission but unfortunately he could not destroy this church from the inside because vakazama kucreata mascandals. Pamwe acho akatobuda muma newspapers but mascandals iwawo hakuna kana kwaakaenda. So when he spoke with me, he told me a lot of things and in the spirit we connected immediately. This man then told me kuti ainge aine mission iyo ya ainge akapiwa naMwari, mission yandainge ndichifanira kuti inini ndinge ndichizomubatsira. But when we say God, we meant the other God, not God vamunoziva vamwe vanhu, the ordinary people. So I started working with that pastor. He was the one who made me to join Satanism. Saka nzira dzandakajoiniswa nadzo Satanism ndedzekudai. So muHarare pane pamwe pandakatorwa ndikabva ndazoendeswa kumba ikoko kwainge kutori kumba kwevamwe elder. So ndakabva ndazombogara kumba kwavo usiku hwoga ndaimutswa. Ndaiti kana ndamutswa paya naelder vaya vaibva vati titevere. So ndaizovatevera elder ava vatazopfugama pashrine yavo. And the funny part about it, shrine iyi waiti kana ukasvika pamba pavo elder ivavo ari Muscat, you won't even suspect kuti panapa pamba patori an altar, a shrine. Paingova neumwe muti uyu wainge utori wemugwavha but it was just a small tree. Saka mugwavha uyu, behind that guava tree ndo painge paine shrine iyi yaigara muvhu. Zvayaizoita ndezvekuti yaizosimuka usiku, then it will become a very big shrine. So then we'll start to communicate nemamwe anonzi maprincipalities anotonga in that particular area. So imomo muMalbarine mainge muine another principality that is still there even right now. Principality iyoyo ndo inotendedza varoi kuti vange vachioperata muarea imomo, zvekare nen'anga, zvekare nemaprofita, even machurch kutoti munge muchioperata imomo muarea imomo munototanga matendedzwa, munopiwa mvumiro neprincipality. So this principality iyo inenge ine mamwe masub principalities like my little princes ndo vanenge vava kuzogovhena manje, like vanogovhena area to area until they reach the household. So each and every household, it has its own principality inotocontrola, like if it is the spirit of poverty inotocontrola kuti level of poverty inofanira kuvamo mumba munomu munofanira kuva neurombo hunosvika palevel rakati. And believe you me, you never exceed that level unless kana watova munhu anenge ari very powerful and prayerful. So I was taught a lot of things. So zuva iro randakazograduata semusatanist ndakabva ndazobatiswa musoro wemunhu, and to my surprise ndakati ndakabata musoro uyu wemunhu, I felt as if this person had recently died. Saka ndainge ndava kunzwa kutya. Then my elder vaya vakabva vatanga kuseka, vakabva vati okay, regedzai tinge tichingomuudza. Ndokubva vazondiudza paya vakabva vati munhu uyu ainge atofa the same day. As a matter of fact munhu uyu ainge atourawa on that same day. Saka kwainge kuine imwe accident iyo yainge yakaitika. Pane umwe munhu akatsikwa netrain achibva kubasa. Saka munhu uyu paakatsikwa, then the body was smashed all over the place. Musoro wake wakabva wazotorwa. Ndo vakatokonzeresa kuti munhu uyu ange achitsikwa netrain. Saka musoro wake munhu iyeye uyu ainge afa on that day akatsikwa netrain. Ndainge ndakatobata musoro wake mukoma. I really got so shocked, but ndakabva ndazonzi I had to go through that process kuitira kuti ndikwanise kuzova a full Satanist and kuzova nemapowers. So ndakabva ndavabvunza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichiita sei. Vakabva vati saka iwewe nezvakaita musoro iwoyo uri kufungidzira kuti tikuda kuti iwewe unge uchiita sei. Mukoma, ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichidya urozvi hwake. Ndakabva ndatanga kudya urozvi hwake mushure mekunge musoro uya watsemurwa neimwe sando iyo yainge yakabatwa navo elder.
kutsemura musoro uya ndokubva ndatanga kukambura urozvi huya, but vakatanga vandipa umwe mushonga uyu wainge uchifamba uchiita kunge gonye uri mundiro, vakabva vanditi ndinge ndichidya, ndiwo wainge uchazoita kuti ndisazorutsa. Ndokubva ndatanga kudya paya, but chakatondishamisa ndechekuti ndakati ndodya ndakatoona kutoti but ndakati ndodya paya ndakatoona kutoti urozvi hwemunhu zvaunotonaka wani. Ndokubva ndapedza kudya ndikabva ndazogamuchirwa. That was when I became a full Satanist. Ndikabva ndazotanga kuoperata. Saka tichirimo muchechi muyamya takazama especially pandainge ndichiri kumayouth, ndakazama kuti ndinge ndichikonzeresa ikoko, but one thing that we found out nekuda kwedoctrine, we could not destroy that church. Ndakapiwa task yekuti ndinge ndichiunza the spirit of lustfulness kumayouth. So mayouth mazhinji vandaiita interact with, vazhinji vacho vaibva vazohakira that spirit of lustfulness. Vana vaizosara vochata zvavo, but vanenge vatosika bonde, but still we could not even destroy the church. The day that I stopped going to that church, painge paine rimwe zuva iro kwainge kuine big Sunday, saka ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichigara like the benches that were next to the benches where the elders were sitting, because my elders vainge vakagara pamacheya kumberi, inini ndikabva ndanzi ndaifanira kugara kumashure kwavo, so ndokwandainge ndigere ikoko. So all that I was doing was to make sure kuti vose vainge vakagara pamberi pangu vakuru, all of them were supposed to feel weak and sleepy, and basa rangu ndainge ndichiriita, but one of them sensed kuti izvi ndozvandainge ndichiita. So vakabva vazocheuka. Pavakacheuka takabva tatarisana mumaziso. Unfortunately ndakabva ndazviita give away, ndobva vazviona kuti there was something that was going on. Vakabva vazosimuka vakatanga kuencourage everyone to start praying. Then he pointed his finger at me. Vakabva vati vainge vachida kundinamatira. Mukoma ndakangozvishingisa zvangu, ndokubva ndaenda kumberi kuya, but ndainge ndava kutonzwa kutsva kubvira, kutsva nemoto. Vakangoti vachingotanga kundinamatira, ndokubva ndatanga kuzvongonyoka paya ndichiita kunge nyoka, but ndakati ndadonhera pasi ndichizvongonyoka kudaro senyoka when I was having those demonic manifestation. But because of my strong spirit, how strong I was spiritually, ndakabva ndazovakurira elder, because at that moment ndakabva ndaona ngirozi iyo yainge ichinditi confessor reurura, but I then called upon the name of that principality, and it then came, and there was a big battle. The only thing that the principality could do was to steal my spirit, even though pandakazonzi demoni rainge raenda. What they didn't know was that my spirit had been stolen by that principality. They were just looking at a person ainge asisina mweya wake. That is how powerful I was. Vakangoti vapedza kundinamatira, handina kana kuzombokwanisa kugaramo muchechi imomo. I had to run. Ndakabva ndabuda muchechi muyamya ndichita zvekumhanya. Then I found out kuti there were people that were waiting for me. Ndokuzotransferwa kwandakazoitwa vachiona kuti church iyoyo vainge vaitadza. But I am telling you kuti one day they are going to destroy that church. The only way that they are going to destroy that church is by money. Money is going to destroy that church. I cannot tell you a lot of details, otherwise I will get myself in trouble. But that plan, it was put out a very long time ago, including Elder Ivavo veku Melbourne. Ndakatonzwa vachitotaura nezvayo nyaya iyoyo nevamwewo masatanist avo vainge vauya kumba kwavo. So this satanist vainge vakauya kumba kwavo, they were high ranking, saka zvainge zvisingaite kuti ndinge ndichivapo pameeting iyoyo, but I listened to everything that they were saying, even though I acted as if I was not even concentrating pane zvavainge vachitaura. So that is the plan that they have for that church. Money is going to destroy that church. That is what I heard Elder vachidiscuss about that church. So fast forward, ndakazotanga manje kuenda kune imwe church, but this was a new church. Saka taiwanzokuita ndezvekudai, let's say a pastor paya mufundisi paanonzi atanga chechi yake, you will notice kuti vanhu ivavo pavanotanga machechi avo vanotanga vaine rimwe vhangeri rinenge richibohwa, vanenge vaine vhangeri rechokwadi. And what people hate is the truth. Hakuna anoda kuudzwa chokwadi. Saka isusu maoperatives taizoenda kumachechi ikoko tobva tazozviswededza pedo navo vafundisi ava vanenge vachatanga, because one, they will be so broke, they will be desperate for money.
and they will be desperate for fame. Hakuna chinhu chinorwadza sekuti each and every Sunday unoenda kuchurch uchiti nhasi kuchechi ndichawanawo kuine vanhu vakawanda, then wobva wangoona kuti kunenge kuine vanhu 20, then woparidza poita altar call, maybe kwobva kwauya kana munhu 1, iwe unenge uchiexpecta kutoti maybe vanhu vazhinji vachauya kuzopa upenyu hwavo kuna Jesu Kristu. So even though people would come, zvataizoita ndezvekuti taizovashanyira one by one. Let's say kuti on a particular Sunday kuchechi kwako kunenge kwauya vanhu 20, saka vanhu 20 ivavo one by one taivashanyira, then taibva tazongovapedza simba rekungoramba vachiuya kuchechi kwako. Saka iwewe manje, being a desperate pastor and knowing kuti you cannot go back to your own original church, because vanhu mapastors mazhinji vanozotanga machurches avo vanenge vakatomboita upastor vari kumachechi uko kwacho kwavakatangira vachiita izvozvo zveupastor. So the ego of a human being, you won't even believe what it will make a man to do. Even if a man of God, if he finds out kuti I have made a mistake, let me return back to the mother church, but the ego manje, ego yemunhu and pride ndo zvatinozoshandisa. Ko munotoziva here kuti pride kutori nedemon rinonzi pride. Saka that is the principality that we used to call upon. So we will start to work on that pride. Then mufundisi ovaona kuti ndinge ndichidzokera zviite, because I'm going to be considered as a failure, and we'll keep on feeding him information in his dreams, showing him even fake visions, considering how powerful and strong he is spiritually. Then tinenge tichimusedusa. Sometimes he can have a dream preaching in front of thousands and thousands of people, but slowly but surely tinobva tatanga manje kuyawo kuchechi kuya on a regular basis tichitopiwa zvinzvimbo. Taizoti kana tazviswededza pedo nemufundisi uya anenge achangobva mukutanga chechi yake, the only way that we would trap that man, number one, we would trap that man by him sleeping with some of the women vanenge vauya kuchechi ikoko. So this was the easiest way to blackmail mapastors iwawawa, because vazhinji vacho vaizoenda up vachizosika bonde nemasatanic agents, zvekuti mune ramangwana munhu kuti azokwanisa like kubuda pachena kuti these things that I am doing, they are not okay, let me stop preaching this false gospel. Azviite because kumashure uko unenge uine history yekuti wakadanana most of your church members, the women. Then number two, money. We will trap this man using money, and vazhinji vavo vanenge vachitotambudzika zvekuti kumu offer even $2,000, you won't even believe what this man will be willing to do. So I started to operate in that church. Ndakati ndirimo muchurch memia, I then brought myself so close to that pastor. But chandenge ndisingazivi manje ndechekuti mufundisi uyu naiyewo ainge akatoita zvekuenda kunotengera masimba, and ainge akaenda kune imwe ng'anga akanorombera masimba iwawo ehupasta. Zvino nguva yekuti tinge tichizomublackmaila yakati yasvika, because pastor ava takaita kuti vange vachirara this other satanic agent, but manje this satanic agent takatomurecruitawo because she was an underage. Saka ndiye wataiwanzokushandisa kuti paya patinenge tichida kutrapa munhu, then aibva aenda and will bring her so close to that man watinenge tichida kutrapa. Then kana munhu uya akazoita bonde ne this underage girl, then taibva tazorecorda video so that in future we can use that video. So ndo zvatakaita pane mufundisi iyeye uyo ainge achangotangawo chechi yake. But what we didn't realize was that the devil, even though if you are satanic agent, but the devil, he deals with people that he sees like those ones that have a future. In my own case, I did not have a bright future as brighter as that pastor, because Pastor Ava, he had that huge potential of bringing tens and thousands of people to the devil. But as for me, I was just like an operative making these pastors to sin. Saka, to the devil, I was someone who was expandable. Then he removed his protection. And when he removed his protection on me, I didn't even realize. I kept on going around boasting, thinking that I was spiritual strong as I was. Pandakatanga kuita izvi zve-Satanism. Ndakabva ndazova approach avamufundisi ava, because there was a program iyo yatainge tichida kuti vange vachizo introduce muchurch mavo. So this program
it was going to be sponsored by this other organization. Ndisingade hangu kutaura kuti organization iri kunyika kupi because vanhu ivavo vane simba. So mukomana organization iyi inomanikidza nyika dziya dzine mutemo iri hard against varume ava vanorarana like ava vatinoti ngochani. So we wanted to force him to slowly teach people kuti vange vachizo accepta, because at the end of the day nyika dzose dzichazongo accepta kuti a man anorara noumwe murume, it is a normal thing to do. So we kept on forcing him, and he was not ready to do that because he was the one who was going to be breaking the ice. Saka akaramba ndokubva tazomubuditsira mavideos aya. Takamudana one day at this other popular hotel irimu muHarare mu CBD. We called him, and as we were relaxing in that hotel room, then we revealed the videos to him. Tikati urikuona kuti apa wakarara ne an underaged girl ka, saka we can hand over this information kumapurisa. Pastor ava takati tinavo mu hotel room, saka vakabva vazoti, you guys, you do not know that you are playing with fire. Amuzivi kuti inini ntini ani. Mukoma, from that day ndo pandakabva ndazoona kuti being a devil worshipper hazvina kana maturo, hazvina kana zvazvinokupa, because I felt so much hurt and betrayed with everything that I had offered to the devil, the service that I had offered to the devil. He betrayed me like that because murume uyu akatongobuda akatisiya paya paya. We tried using our rings, maring awo atainge tinawo tichizama kuvakuvadza pastor ava, but he was untouchable. There was this other pentagram, like this pentagram, when you will be walking, you will be inside that pentagram. So ndakazoto find out kuti iwewe kana uri a devil worshipper, kunyangwe ukanzi unema simba, when you try to hurt someone else, Satan chakangomukoshera ndechekuti how much is that person that you want to hurt? How many souls is that person going to bring to him? Kana munhu iyeye asina value kuna Satan, then he will allow you to hurt that person, and you will think kuti ndine masimba, but Satan can betray you within a blink of an eye. Munhu anenge atokubetray. That is how we were betrayed. This pastor vaine that potential yekuunza souls, thousands and thousands of souls to the devil. Saka isusu takabva tatongoraswa zvedu na Satan, ndokubva tatongokandwa kwakadaro without any protection at all. This man, he then started to come after me and my friends, because nyaya yainge yavapo ndeyekuti vainge vavakuda ma-sex tapes aya avo ayo acho atainge takava recorda secretly, and that was when I had to skip the country because the man, he was coming, and he was coming too strong spiritually. Vaiuya ndakatombopenga mukomanachi mushure mekunge ndauya kuno kuSouth Africa. I lost my mind, but at least God saved me. But pastor ava vainge vachitoda kuti ndinge ndichipenga kana kuti ndinge ndichifa. Physically you would threaten me. That is why I have given your listeners an advice yekuti take it for someone who used to be a devil worshipper. Please know kuti vanhu ava, most of them, they are evil and they are not kind-hearted. They will make sure that they will do everything to protect their reputation. Kana uri kunziwo, kana uri a devil worshipper, please take it from your fellow ex-devil worshipper. There is no good that is going to come out from you being a devil worshipper, because he is going to betray you one day. You are replaceable. Out there are people who think kuti kana uri a satanic agent, it will bring you a lot of sex, love and money and drugs, but they don't know kuti each and every day you are in the field sacrificing, but you do not enjoy. You are not allowed to enjoy. Then at the end of the day you will get betrayed like the way that I got betrayed. In my own case, God rescued me. He even tempted me, the devil, when I came here. Pandakauya kuno kuSouth Africa, ndakabva ndazorakidzwa umwe musikana uyo wandakanzi musikana uyu ndiye wandainge ndichazoshandidzana naye. Musikana uyu ainge akanaka sei ari muSouth African. When I looked at her beauty, ndakabva ndati ndodi ndongobvuma here kuti ange achizova mukadzi wangu, because ndakanze that was going to be my token of appreciation, kuzororana naye mukadzi iyeye muSouth African. And the way that she is more like an angel. Her beauty, it is just too much. But ndakati ndakagara pasi ndokubva ndatanga kufunga everything that had happened pandainge ndichiri kuzimu.
because in my own case ipapo pandakamborwara ndichiri kuZim ndakabva ndaudzwa point blank naelder vaya kuti I was not special and we should respect what the devil has said. What the devil wants, that is what is going to be done. Saka ndakaudzwa kuti I am not special at all. So ndava kunoku ndakangoti saka ndava special nekuti ndava kuSouth Africa zvekuti ndava kutopiwa this woman who looks more like an angel than a human being. Ndokubva ndaramba, but I thank God mukoma. You know kuti muno muSouth Africa there is a big satanic network, like a satanic network of ex-devil worshippers. They assisted me and I got a job in South Africa, and later on that was when I met the love of my life, my wife, and I got married to her. Even though upenyu hwacho hwandinorarama upenyu hwekuti it is a very terrible life to live, because Cain, wherever I go to, there is a mark that is placed on your forehead. Once you choose to worship the devil, you have this mark that is automatically placed on your forehead, so that the devil can know kuti uyu ndewangu uye zvekare Mwari vange vachiziva kuti this one he is against me. Unfortunately, that mark, that Cain's mark, cannot be erased. So wherever I go to, avo vane maziso emweya vanotondiona kuti in his past life munhu uyu he was a devil worshipper, munhu uyu he was a satanic, munhu uyu was a devil worshipper, he was a satanic agent. Saka most of them vasina hana dzakasimba, they end up avoiding me by all means. As for now mukoma, inini hangu I do not trust anyone, but I just trust God, and I always pray hangu ndiri mumba. Even when I joined this organization that found me muno South Africa, the thing that they advised me is to at least pray at home, because the issue is that once you are in church, it is easy for them to locate you, and for us to be located, this means death. Rufu chairwo mukoma. Fedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Kana uine testimony yako, please come to my inbox. Come to my inbox please and share with me your own testimony. Anzi musha woga une principality. Pakaipa. Anzi nzvimbo yoga. Everywhere you go to, kose kwaunenge uri, anzi kunenge kuine principality yeko inotonga, inototendedza vanhu kuti vange vachinamatira munzvimbo imomo, inotendedza maprofita uye inotendedza n'anga kuti dzinge dzichioperata zvekare munzvimbo iyoyo. Can you believe that? Pakaipa. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvinotyisa hanzi mukuexposa vanhu. Please musanyanya kufarira kutaura mazita, nekuti kune vamwe vanhu vakasimba kunze uku spiritually, financially and security wise. Unonyura zuva rakacheka nyika. Zvakangooma hazvo vedu we.